Denge dinyerere, hate speech and iterere. Welcome back to Zimbabwe naika tiripo pano pa PNN PANO News Network naika I'm your anchor Badu marivadzi vamwe naika tiripo panapa nechimukomana chatamike takupromisa naika kuti change china atasina kuuza kuti chisikana naika chikomana but tinaye arimo muno studio anogona. It's Tambura. Welcome to the studio Tambura. It's Mr. Oh no chibaba platform renyeri tsaka. Thanks for having me on this platform. What's on? Nechaka kona ine ndishanje ndiwana kupi wala ma challenges face now mu industry momere ma challenges I'm thinking my challenges. Tell me about yourself. All right. Onaji wanandiketa ndo ndiona kuti it's tutorial Tambura bo. Oh, that's myself. Okay. Wozi warosecha kana pa uyu pa Denver na Tsudzu wantokuta Tambura bo. So it's a music. Saka Tambura ruzhinji rwese vakorera kuziva kuti how did you start your music? Mwana tichi ndiri mfana dedu wangu inini wagara kudzidza masong nakidza padeni saka newe song yavarozwa dedu wangu ainzwa music saka ana unzoti mangoma chi level mangoma bo na izvezvi manje sina gaba tenga equipa ze studio saka takanorowa chi machuni. So why the name Tambura? Ona chi ndarangu kapinda mu industry une zita rekutambura unopatirikana fast aifana kuonesa mageto euti kuti zvakaoma kudhara uzidaina akatsvaga rimwe zita riri bo pakaipa izvo zvisaka ndakapinda chiti Tambura ka pakumbinga zvoita se dzinoaffiliate kwakamda aiziva. Okay. Are the people receiving your music vari kuitambirire music maviewers ako kune maviewers ako here nema listeners? Yeah. Last week that pa Shegu kushamba yairi pashabini was two tino na mkandirachi pa WhatsApp then vanatana wechi surprise bakuridza chi so it means it's talking of what appreciation also ronga kunoita pa bluetooth there phone yangu imbuti this time andina nopinda zototi ndaida kuti sister wangu azondikandirachi kanova kanga vanako. Okay. All right. Yes. Where exactly do you see yourself in 5 years, Tambura? Nganena kudura zvokudaro zvototi baba pafone ko yandapedzera kuti I think akatori mukoma jaha mwachipona but inyaya kuti battery sanasogara chi bomb phone saka nazotadza kudaira chibaba but 5 years nena kuti tadura wavo zvezvakupisa. Okay. So is your music on TikTok? Yeah, TikTok ndechimda music yangu iri mumatakshop nzvimbo dzakasiyana siyana iwo ungade chibakati peTikTok netakshop chija unochuza hai mandi waromda wanziwo TikTok netakshop dziravo chuza chimwa. Yeah, ndikupanza. Is your music on Spotify? My but kuma sports turi kuma interhouse chichi ma schools vakuridza ma sports zvoiti Spotify ndotonoona kunge inokundwa nekuridza ma sports because kune vanhu vakaita sevawanda vaungana chichi waizi saka varira ma sports uri panani vanhu vanondomunzwa kuti akuti chii. Okay, are you on Apple Music? Pakuti zvima apples yangofanana neSpotify Apple Music ndakuti vamwe vazokuteerera vazowana kukutsvaga kana kuteerera vana kuti tikabuda muno munonyorera chi pasi ndara zvese zvanzikuza ndakambotira grammar but vakati hanzi quality yamwari. All right. Yeah. So for how many years have you been doing this? For how long? If I say years, maybe months or years or decades. For how long have you been doing this? Because before you even start kuimba vanhu vechacho ndandiriko ini but ndanoringaneta chi ndatambura waiza ndatomboriko kudhara ndotombozoona dzimwe nguva ndichitoimba na Jason Zia papa mumwe waiza kuti kutanga kuimba pamwe zvakatoitika kudhara madzisateguru. Okay. So are there any artists that are hoping to collaborate with you, seeing that you have been pa scene music for a very long time? Pane ma-artists anotombokutsvagawo here achitira kuimba nemi mukoma Tambura? So far 2 vanhu pamafoni number but pachiri pakaipa vari kuti hanzi voice mawa asingatonaki but lojobo totora track inonzi shingoma ngoma waiza.
saka panyaya music apa ndapa ma challenges amunofesana nawo. Yeah, ndo bana nda kutorera ipapo mdara ndikati inini ka vana vamuduka andi hanzi ndiri aggressive nemangoma because ndakavarera chibuji banda beat weza tiri kustudio division of Nyaro groups vakatomondedza vanoganza division of Nyaro groups vanoganza but takarwa chibuji banda beat vanavarwadziwa weza saka so far kweruengo kunze kumonga vandodedza paplatform PNN varigonera ndomboonekera ndiri ndikubata saka une mashoko maviri matatu here aungade kuudza kune vechidiki vanoda kuteerera matsimba ako atinoti iwo pachirungu ma footsteps ako kana kuti ma footprints tinenge tida kuziva kuti vechidiki unovati chi kuti vago ziva kuti munofamba sei do you have any advice in short? Alright da kuti kuna Tindo na Simon vatraisa mukana va WhatsApp because unotera vandu kusiders kuneri kuchigaya weza kupp kwa Lafaji ndo vandu kubaya ndo ma footsteps vateeri weza because pa WhatsApp music iri kusvika balance na Sisi Glenda mwadmin h2 anzi masonga achanga akakurato saka kuna Tindo na pack I mean mpana chana nesumzizara vanyowani kwandiri but terai kuchigaya kulafaji. Okay, saka munokwanisa kuwanikwa pa Instagram here, pa Twitter, pa WhatsApp, pa Facebook. WhatsApp mataura kudhara ndipapa munokwanisa kuwanikwa and zita renyu rinonzi ani panyaya dzemasaisai apa because vanhu vari kuwanana pa internet vachingoita ma collaborations vachibatsirana kana even ma contracts avo vari kuwanikwa pa internet saka imi munowanika here pa internet ende munenge muchinzani pa internet asati anyasopinda because nyaya phone enambotaura zvoti ndikatombona wani mdara hamemani because izvezvi vari kukwanisa kudandowana manje munouya iko Lafaji tobatika nindiri pakona vaivede kugeto then pa WhatsApp apa munotaura admin munoti kudii mimi nenyaya yemadrugs? Madrugs mawani ari kudhura at least yavasadza kana dollar wanodzikisa ndizha because ndambotirai unatobata ningirini shuya kuno Francis madrug ari kudhura but madrugs akaipa saka munoti kudii nawo asi imi munotora madrugs? kutora kubaira vantu kutora inject okay pane mafans enyu achange saizaizi munenge magadzira mafans 1 or 2 or 3 or 4 or 100 or 1000 zvinoenderana nekuti iyo yatinoti PNN inoonekwa nevanhu vakawanda zvayo haikona kushora zvedu proximity yeyo table yedu tinoti isusu kuungana norudo naika haisi nhamo iyi kunge tiri patebhuru yakadai so but tida kuti titi come together, we come closer and our viewers come closer to us as well tichikwanisa kuita kuisa musoro pamwe chete zaizvo zvizvi saka tichange tichikumbirawo kuti mumbotisiro katinotiko ka freestyle kana akapela katinoti pachirungu naika kuti vagokuteerai naika kana pane vanga vasingakuzivi vachaziva kuti munoita nezvei munoemba nezvei naika kana ine chaichai ndine maalbum enyu andakamboteerera 2 3 andakanzwa kumba kweduku munogona chaizvo saka tava kuti mubva wasirawo katinotiko ka freestyle naika tisati tapedza chirongwa chedu. Alright, maita bo munofanira rip mazonaro ndipi amungunakirwa nayo this time paabhamu rangu yonde chingoimba kudoshandana munzo mungu mako alright then akakanonzi na moms vangu everyday kanonzi ruponeso kana zvakadzvanya okay mari pai mageto yutsi chekudyawo zvinhu zvakadzvanyi bro then vapeiwo upenyu vawane kwekuenda nekuti havaone bro it's Mr. Oh no takaenda is that there you have it, ladies and gentlemen, my viewers edu tinokutenda naika nekuti joina news bulletin yedu naika watanchitaura naye anonzi Tambura naika anonzi Mr. ono anowanika anzi pa WhatsApp naika awanika pamasaisai asi kana muchinge pane anenge achida kuzomutsvagawo pane namba dzake dziripo but kuti ana phone asi kana muchimuda chezvo muri kwanisa kubata inini pa email yangu inoti badwell@gmail.co.pnn.co.zw.za handika video ichateera iyo yakaimbwa naanonzi Tambura Mr. ono until next tomorrow naika manhere mangwana wait please
tirebhama riri mambo wemoyo. Tinokutenda naika nguva dzedu dzakutisiya naika. Tinokutenda Tambura nguva dzedu ndidzo dzatisiya naika. Morara zvakanaka. Thank you. This has been me, your anchor, your host, Badwill Marivadzi vamwe, the one and only. Takaenda naye. Just add one to my challenges and also kumdara anabodara ma problems. Yo anomunto mkana kuti ndikwanise kutoudza ndezvibamara. Ndara msadaro. But nene ndinofona shoot ndawina. Anasenda kuno platform renyu hey chichichi raiza. Wakutange division of nyaro groups kuti. Auronditira mahora wanga abo. Sinetsa kuti madhara yaya anoda ku benefit. Wangu kubata ingazwe. Bego la faja raiza. Ekati.